Sangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano pandichange chikuzivisai manews updates ezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinonyo Harare nchange ndichizama kuti ndakuvigirai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngochiri munyowani iri first time yako kutibata pano paHarare 263 chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell. Nyanda ndakakubatira muzuva ranhasi inyaya yemuroora uyu anga ane 23 years. Muroora uyu ari kunzi iye akaroorwa nemurume wake kuSouth Africa. Vakavasangana kuSouth Africa vakabva vatenderana vakatanga kugara vese. Munongoziya varoora vedu vaizvezvi havatsiuriki. Zviri kunzi achibva kuSouth Africa vakanosvika vachigara pamba pevabereki vemurume. Vakataurirana kuti iwewe chiteererawo zvinoitwa panapa. Muroora akaita kunge hazvinzwisisa. Ndipo akati ndichateerera zvese. Asi zviri kunzi vachisvika pamba apa paigara tete hanzvadzi yemurume. Ndiwo vakasvika vachigara naye. Vari pekugara naye zviri kunzi vaviri ava muroora natete vakanetsana nenyaya yekujusa magetsi. After vanetsana nenyaya yekujusa magetsi, muroora uyu akaona aremerwa akati ainzve mashoko handidi, ndipo pakatora banga akabaya tete vake. Ndokumbura kuti zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya yemuroora uyu auraya tete vake. Ndiko ndo makesi atiri kusangana nawo muno muna 2024. Vanhu vari kuurayana, vanhu vari kuuraya. Chii chiri kukonzeresa zvinhu zvakaita seizvi? Zvimwe zvachona zvakuda kunamata. Kutaura kunoku, musikana uyu akasungwa ari mumaoko emapurisa, asi tete vakafa. Panze angane mwana angane 8 months wasiya. Ndokumbura mushare this video kuhama neshamwari, mungoisa likes by this video. Thank you for watching.